tosangana zvakare muchikamu chezora nhasi Zimbabwe ndoimba kuti munofara zvakanyanyisisa kwamuri kwose. Ndinenhau yatoda kuti titaure nayo iri kuitika, nhau iri kubuda yakananga panoton. Panoton tine nyaya iri kupisa ipapo, nhau iri kunetsa ichibva kune mwana waOliver Mtukudzi, Selma Mtukudzi. Pane nhau dziri kuitika ikoko, sezvo muchiziva kuti kune mbira, kune mhemberero dzekupemberera kukosha kwanga kwakaita muimbi iye anoitwa Oliver Mtukudzi, zvaakabata nezvaakabatsira panguva yake yaainge aripo achiri kurarama. Saka kune bira richange richiitwa ikoko kunoton. I think vanhu vachiti munopaziva panonzi pakare paya, kune bira richange richiitika ikoko, bira hombe. Taona kwashedzwa vaimbi vakasiyana-siyana vainvite kwaikoko, vachange vazenge vachiimba pabira irori, pamhemberero idzodzi. Asi nhau yazonetsa inhau yemwana waMtukudzi, iye anoitwa Selma Mtukudzi. Abuda achipenga zvikuru, achipopota zvikuru, akatsamwa zvikuru, akati aiwa kana riri bira racho harifaniri kunge richiitwa nenhau yekuti iye haana kunge ainvaitwa pamabiko aya, pamhemberero idzi, kuti iye azenge achiimba pamwe chete nevamwe vaimbi vanenge vachiimba pabira iyi. Zvinova zvinhu zvamurwadza zvikuru kuti sei vanhu vamuti iye haakwanisi kunge achiimba pamhemberero dzidze dzichiitwa dzababa vake. Saka zviunzi izvo maorganizers eTuk Music vari kutokwesha, vari kunetsana naSelma Mtukudzi. Asi zvinenge zvanzi pazoitwa kaagreement kekuti vazongoti aiwa anongoda kungouya zvake, but yanga isiri official invitation yekuti iye anofanira kunge achiimba pamhemberero idzi. Mhemberero idzi dziri kwamushure mokushaika kwemuimbi ane mukurumbira yanoitwa Oliver Mtukudzi, wamaiziva aibva panoton apa. Akashaika makore maapfuurayo, akavigirwawo mukuguruve kumash central, ndokumusha kwake kumashonaran central. Muimbi mukuru uyu ainge ane masupporters pasi rino rese, vaimbi nevasiri vaimbi vaimutsigira, ane maorganization futi aimutsigira. So mhemberero idzi dzichange dziriko kunotoni mazuva mashoma-shoma ari kuuya iwaya. So nhau iri kunetsa inhau yaiye Selma Mtukudzi, asi zvanzi azobvumirwa ake kunge achiimba pamhemberero dzababa vake. Asi vanhu vazhinji vanguva kutokweshena kuti uko chiiko, sei anga achirambidzwa kunge achiimba pamhemberero dzeo. Taona vaimbi vakawanda chaizvo vadeedzwa kunge vachizenge vachiimba, ndisingazive kuti vanga vamushora here kuti music yake hainyatsoenderana or haiite kunge inge ichiridzwa pamhemberero idzi. Tisingazive kuti vainge varidzi veTuk Music panguva vachiita maselection avo evaimbi vanezenge vachiva vachiimba, chii chavashora oro chii chaita kuti vasainvete mwana mukuzosvikira mukuchema nokutukirira nekuti aiwa kana zvakadaro ngazviparara, ndazvire kuitwa zvemhemberero dzacho dzababa vake. Which means anga aona nofunga muitirwa nguva uchiitwa kuti aiwa sei iye ari kusaidzirwa kudivi, iye ariye mwana waMtukudzi anofanira kunge aitolidha kuno vaimbi vanenge senge vakaunganira vakaungana pachikamu chinenge chichiitwa ichocho kunoton pamuzinda uye unonzi pakare paye. Aiwa, ndonhau dzatakati nazvo. Asi munhu wese muri kukokwa, kune function yekwamazuva maviri, kune uchiitika zvakawanda wanda kwapakare paye. Endai pamawebsite makatarisa futi herald rino nyaya iyoyo futi masocial media nemapepa nhau akawanda wanda aya munonyatsoona nguva nemadates panenge pachitanga mhemberero idzodzidzi. Asi dziri kuitwa iwo mwedzi uno mhemberero idzodzidzi. So ndiroti munhu wese tiende tinopemberera kurarama kwakaita mukuru wedu iye anoitwa Oliver Mtukudzi, abva asiyawo legacy iri kuramba ichipembererwa nevanhu vakawanda throughout the world, ichiramba ichipembererwa kuratidza kuti muimbi ainge akabatana nevanhu, aifarwa nevanhu ruzhinji veZimbabwe nevepasi rese. Awa, tinotenda Zimbabwe, muwane zuva rakanaka, muwane manheru akanaka,
Muwane mangwana nakanaka. Ndotenda Zimbabwe.